ndinokukwazisai vechidiki vanovanga vavarora kunga vaning'ina kwandiri, madzimai akazvitakura mhou dzaJehovha muzita raJesu, amen. Ndinokukwazisai vechidiki vachangoti bvei pandiri muzita raJesu, amen. Ndokukwazisai vanagogo vechidiki vanenge inini muzita raJesu, amen. Ndoda kukwazisai madzikoma ari pakati pemusangano uno, vakuru kwandiri zvishoma muzita raIshe wedu Jesu, amen. Ko vana vamwene uko vakatiberekera varume, zvinofadza izvi. Ndoda kukukwazisai vana mbuya, ndichikutendai nemusangano uno muzita raJesu, amen. Ndokutendai vazoziva varanda vaMwari, ndokutendai nekupisa purpeti ino, ndokutendai nekushumira mubato waJehovha uripo. Munda waibva vabati vashoma. More to the UK, we need prayers. Mwari watitire zvakanaka. Ndinokudai vana vaMwari, vana mai mufundisi, vafundisi, zita raJehovha rikudzwe nekuda kwenyu, amen. Vatungamiriri, I am humbled. Makandipawo mukana uno, mutungamiriri vakandipawo mukana uno wekutaura muchiunga chakakura chaJehovha. Jehovha vakanditendera kuti nditi meso angu aona zvavabata mukati meReformed Church, amen. Iniwo ndakatumwa nemusoro weshoko unoti kushingirira kana kuti kutsungirira kusvika Ishe Jesu Kristu vadzoka. Ndiwo musoro weshoko wandakatumwa nawo kuti ndizodzidza ini nemi pamwe chete, nokuti tiri mukudzidza simbi inoronza imwe simbi. Sawa, nokudaro ndichinge ndapuwa hazvirevi kuti inini am perfect in that. Asi ndangoshandiswawo panguva ino, masikati ano, madeuka zuva rino, mudenderedzwa rakadai kuti nditaure that topic, tibatsirikane pakushumira kana pachiKristu chedu, amen. Ndichataura shoko iri richitsigirana naJakobo kana kuti James. Jakobo chapter 5. Wechidiki anomanya andiverengerewo. Ini ndakuudzai kuti ndatova nevaning'ina nevaroora kumashure kwangu. Saka kureva kuti kune wechidiki uri pasi panguwo angagona kuuya kuzoverenga. Shona hongu. Jakobo chapter 5. Ndiye ndichafamba nayo mukutaura chidzidzo kana kuti topic iyoyi. Tsungirirai kusvikira Ishe achiuya. Chapter 7 wozonogumira pa 12. Yeah? 7 kana kungosvika nayo apa pa 11. Tinenge tatobata nokuti topic. Saka sikunyanyo dzikadzika. Pamusoro chita chakaitwa naShe. Shoko redu tinoriwana pana Jakobo 5 verse 7 kusvika pa 11. Musoro shoko unoti, tsungirirai kusvikira Ishe vachiuya. Pa 7. Naizvozvo hama dzangu, tsungirirai kusvikira kuuya kwaShe. Tarirai, murimi unomirira chibereko chenyika chinokosha, achitsungirira pamusoro pazvo kusvikira zvapuwa mvura yokutanga neyekuguma. Nemivo tsungirirai, simbisai moyo yenyu, nokuti kuuya kwaShe kwava pedyo. Hama dzangu, musanyunyutsirana kuti murege kutongwa. Tarirai, mutongi umire pamukova. Hama dzangu, pakutambudzika nokutsungirira, teverai makwara avaprofita vakataura nezita raShe. Tarirai, vakatsunga moyo, tinoti vakaropafadzwa. Makanzwa zvokutsungirira kwaJobho, makavona Ishe sezvaakavarayira naye, kuti Ishe uno moyo munyoro kwazvo netsitsi. Ishe vakomberere kwa shoko ravo, ameni.
Tinokutendai Baba masikati ano, iyemi mutsvene mugere pachigaro chenyu chokutonga. Tinokutendai nokuti ngirosi dzinoimba dzichiti mutsvene mutsvene. Tinokutendai nokuti makatipa mwanakomana Ishe Jesu Kristu akafa pamuchinjikwa, akamuka kuvakafa, akamuka neupenyu hwedu. Tinokutendai imi Jesu makarara masesu munyika ichigosha zvichioma mukakunda. Tinokutendai nokuti tiri kutimu inokunda. Tinoraramira imi mukundi zviro kwazvo. Chiko chingatiparadzanisa norudo rwenyu. Mazvita masikati ano panzvimbo ino Mwari ndinoshama muromo wangu, handina chokureva kuvana venyu, asi muchatidzidzisa mweya mutsvene muri pakati pedu muchidudzira evhangeri. Nokutendai nokushinga peri. Amen. Pashoko rataverenga pataurirwa nyaya yokuti kutsungirira kusvika kumagumo, kutsungirira kusvika Ishe Jesu Kristu vachidzoka, ndiyo nhau iri pano. Ndinodayira kuti kubva mangwanani kusvikira kubva nezuro kudevotion kusvika nepatasvika tanga tiri kutsimbirirwa nyaya yetendeuko yokuti tigamuchira Ishe Jesu Kristu samambo naIshe. Handichadzoki neikoko nokuti mukurangarira nomukunzwisisa ndiri kufunga kuti kana kuti ndiri kuona kana kuti zvikuratidza kuti pano musangano wevaKristu. Saka zvandicataura pano zvokutsungirira handisi kutaurira nokuti Ishe kana kuti Mwari pavari kuti pashoko varinoziva kuti pane zvinonetesa, pane zvinogozhesa, pane zvinotitsimbirira. The topic yekuti kutsungirira kusvika mumagumo, iyi definition inoreva kuti kutsungirira it's perseverance. Kana tautaura pachirungu, perseverance without ceasing, kuramba uchita persevere, uchishinga, uchifamba nemutsimba pane pasingatarisirwi kuti ufambe nomusimba. Saka ndinoda kuti nditaure pano kuvana vaMwari kuti kutsungirira kwandiri kutaura ndekwomutendi. Kutsungirira idingindira rinotinatsa ishuva kutenda, idingindira rinotsigirwa nyangwe nenhau yatakataka kana kuti netsimu yedu yokuti inotsigirwa noutsvene. Haungagoni kutsungirira uri woga. So in the theme, perseverance, kutsungirira pasisingatarisirwi, on time of trials, on times of death, on time of illness, on time of persecution, on time of losing hope, on time of vana vachinesa. Pari kunzi iwe somutendi, tsungirira, shingirira, mva. Dzidziso yandauya nayo pano masikati ano ndoyekuti haugoni kutsungirira uri munhu nje. Chokutanga itendeuko, chekutanga ikufamba naMwari vatatu mumwe ndokoga kuti uve nokutsunga. We cannot do it by flesh, for we don't wrestle by flesh. We wrestle the principalities of the darkness, not by mighty nor by power, but by the Spirit of God. Topunda mkutsungirira, then we overtake, then we pursue. Nokuti wakaipa aripo pakuparadza, asisu tiri vakundi nokupfurisa. Nokuti watakatenda, wakafa, akamuka kuwakafa, akamuka nezuva retatu, akakwira kudenga, paagere parudyira Mwari, pachazodzoka kutonga iwe neni vatsvene tichienda. Ndiye muchinda worugare, ndiye the Prince of Peace, ndiye anekidze Hedesi, ndiye anekidze denga, ndiye wakatenda. So chii hama yangu chakususuwisa, chiko hama yangu chakuerekesa msoro, for the word of God tells us that there is nothing impossible before thee. Hallelujah. Shoko riri kukutaura kuti tsungirira chatinesa vana vaMwari ndechokupinda muperseverance uri wega, ndechokupinda muperseverance uine zvimwe zvawakatakura, ndechokupinda muperseverance usina kuregerera, ndechokupinda muperseverance wakaguka, ndechokupinda muperseverance uine vamwe wakadzokora. Zvino pano panzi kutsunga, because the moment you are carrying unforgiveness, you are carrying poison in your body and you can't win it. Kutsunga kwa Jesu vakanga vari pano yokutukwa nemabrothers kuna matauri kupi yokutiza vabereki vakatombo vakanzimandisakireko hapana isina kuitwa naJoshua. Saka iwe ukatenda yeye ndiye uri kufamba mumatsimba ako. Saka hazviite nyore nokuti ndarama inoedzwa nomoto, muKristu wazokwadi anoedzwa nomoto. Haleluya. Tsungirira
pane zvinogona kukuisira pasi. And there is no temptation that is above your faith. Chikutenda chako kana iwe uri mhare zvandakaita ini zvino ndine kutenda kwekuti kana zvouya zvemadhimoni handiona ari easy. Ndinoona anenge achida kutorova vana vangu kuti vapude mbanje mota hanzwana vafundisi sei vari stubborn because chilevel chedu chiri high. Saka tunoedzwa nezviri high. Saka isi toita high. Hallelujah. Saka ndoiona mbanje ndoti ndakapuwa simba rokufamba pamusoro pezvinyavada nezvikorondio nenyoka nefungaure nemhungu. I was given the authority to step all over you, devil. You have got no power. Ndotsungirira, you have got to fly above. You have got to fly. Vanomirira Jehovah vachapiwa simba idza. This is the righteous. Vachanevaya vatanzwa. They can wait upon the Lord and they can fly above a situation. They can fly. Kwa iwe yako situation ndeipi ya usingakone kubhururuka. You fly higher. You fly through prayer, through the word of God. Ndotaura kuti Satan hauna simba pamusoro peupenyu hwangu. Ndakakuisa pasi petsoka dzangu ndipo paunogara ipapa. Pass it down with you, Satan. Toti pasi newe Satan. Toti pasi newe Satan. Ndofamba nokuti ndakapiwa simba. I was given the authority. Sungirira the situation yako. There is nothing impossible before God. Yeah, fly above challenges through Christ. Yumuedu kana kuti murairo wedu mazimai kuti ndinoita zvese naye Jehovah achindipa simba. When we mean zvese, can we underline that word? I do everything through Christ who strengthens me. Can we underline that? All. Shanti all. Panzi all. Underline that word. Say everything to your neighbor. Everything. I can do everything. Ndinobva kunotengesa madomesi, ndoya ndowasha, ndoya ndotsvaira, ndoya ndosekerera dedi, ndoya ndosekerera vana, ndova ndaenda kuchina. Hazvireme izvo nokuti ndanzine shoko raMwari. I can do everything. Ndobva kunorapa varwere, ndopinda mundege, ndobhururuka, ndomhara, ndonoona vana vamwene, ndonoona ng'ombe dzangu, ndouya kusinodi, nani stop, amugara dzakasingwa because I do everything. I do everything. Nakuti ndina simba rokutsungirira kusvika pamagumo. Yes. Ndizvo takafanira kutsungirira kusvika pakuuya kwashe nokutenda. Ngatichengetei kupupura kwatataurwa. Hebrew chapter 10 verse 23. Nina handisi kuparidza. Saka mavhesi angu ndongopfuura nepo. Nanzi ndikudzidzisei kutsungirira kusvika kumagumo. Vana mai vazhinji vari pano makatakura mimba imi. Handiri kutaura biological pregnancy. Samakatakura. From day raunotakura inokuudza zvokuita. Nekuudza kuti svipa-mate. Nyangwe nepana vanhu varipo. Nekuudza kuti hamuchadyi derere. Nekuudza kuti chine munono mahewa anorara. Inokuudzai kuti imimi chivengai manyingi. Muchibva maiteedzera vanhu vari mucommunity vanobva vakutarisai kuti imimba mati mungazviteedzerai. Kwa zvino kana mava Jesu muri kutadza nei kuchinja. You have got to walk the pregnancy of the Holy Ghost. Mimba yemweya mutsvene ngaikuudze kuti hautuke. Mimba yemweya mutsvene ngaikuudza kuti ichi ndochida nyanga ichi. Ichi ndinochiti fish. Ndichienda. Kutsungirira kusvikira kumagumo. Haudererwe netumwe tudhimoni turi kudzidzirawo kuenda kunoroya. Tunotanga nepauri wobva watotya. You need to cast it pakunyengetera. You need to cast it deeper. Pakuverenga shoko raMwari. You need to cast it deeper to avoid the noises of the world. You need to cast it deeper. Kuterera does not destroy mweya mutsvene. Mweya mutsvene haana zvishura, haana makuwa.
Muyamchena hana wanopomera. Saka kana uri muchibereko chamuyamchene. Why are you still keeping grudge nambuya wakatora tokumakura? Mumoyo mako makatakura graveyard. As I speak now. Graveyard. Murume akakumitisa ari mumoyo mako asakafa. Mbuya yakazodai wakafa. Stepmother wakandichengeta wakafa. Taneta nekunyengerera munachiti mai moyo wangu warwadza chandinetsa depression yasotondibata handisi kuti vese vana depression muna symmetry ndiri kuti pane zvimwe zvokuti let go kuti ukutsungirira take them out, throw them away. Mwana inhaka inobva kuna Jehovha, saka mwana wakapiwa wakamitiswa naMwari nokuti ndiwo wavo. Mwana inhaka inobva kuna Jehovha, hazvina kana condition. Zvangozi mwana inhaka inobva kuna Jehovha. Mwana womuchato kana wakamitiswa kana wakapiwa nemwe zvakanzi mwana. Vana vamuina rasnas today right now makazwaita remarry mune vana vababa vamuri kugara navo vari kuona daddy vavo every day kumutendera kuona baba vake for the what. Where are we going? Wakatingira pane zvekuzamuraini kuti mai ningi ndevakazoroya ningi ndingakazoroiwa ningi vakazodya vese. Ndozvo wakatsungirira right now. Christians nikutaura kuvanhu Yesu Kristu ngazvokuponesa ngatsungirire zvemwoyo murefu kuguma famati ndezvekumushawirira regai ndirizviko. Be strong and be courageous. Mwari vanotaura for the Lord your God is with you wherever you are. Asi vanongoita with you to just vakamugamuchira kutaura mashoko. Be strong and courageous for the Lord your God is with you and is you. Simba utsunge moyo hausiwo gamtendi. Ndiri kuti chi mutendi. Kana mauya kuifindi kuti mugadzire burial society. This burial society. Kuti ndikozoona madzimai akachena kudai parufu rwangu. Unozi kuti tinoungana kokatorwa nendege sesu vanofamba nendege munoungana ku. We are not burial society. It's about going to the kingdom. It's about the kingdom purpose. Tikutsungirira nhau yadenga, nhau yakwenda kuna Baba, nhau yakufa. Let it be on earth as it is in heaven. Zvionekwe denga raMwari rionekwe pano. Musatyisa vanhu imi twarega kuya kuzonamata nokuti vanenge vakuti ayayaya kana zvakaomera kamuomero kwazvakaita kwamai mutikwa nokuti vari kuratidza kusatsunga kungonzwa yewe izvozvi ndinizve yewe izvozvi vanhu vekumusha kwedu vatotifonera yewe iko zvino ndini ndichatotarisirwa. Kana uchingozhamba iro shoko raMwari riri kuti do not complain. Iro shoko raMwari riri kuti resist the devil. Iro shoko raMwari riri kuti don't give him a room. So pakutsungirira mazivese andiri kutaura simba utsunge moyo. Kunyangwe ukapinda nemuvura inonyudza haungakukurwi nemvura nokuti uri kutsungirira in faith. You've got the God, the Father who you trust. Mwari vanoda vana vavo vanovimba navo. Ndinokunzwai madzimai vimba naJehovha urege kuzendamira asi kana shuga yandionesa moto urege kuzendamira pasi varoi vari kumusha kwedu vimba
Let's be serious. Let's mean business with God. Ndakafara kwazvo. Kuna hangu hama dzangu muri muno mungasaona. Asini ndakabuda ndikapinda. Every year I go out of the country. I come back. Ndinoona difference. Yema project. Ndinoona difference. Yes, much andiri kuona. Yeah, Singanaki Rome was not built in a day, was it? Saka Singanaki papo. Asiko zvinondoto shamusika. Ndichisvika kumba ndinana vamwene vangu vechidiki. Handitenge chikafu from day one. Nosvika ndatoone ne very expensive dish sadza rokweza. That dish is very expensive and healthy. Andiri wane kwatogara kune poison GMO. Munofunga kuti kana munhu akauya izvozvi mukatarisa kuti ndakutotenda kuti ndatomboti shibirire ndaane mazuva 4 ndichibata sunshine iyi ndimwari vakadai ivava vanondipa zuva randotoda kutofuratira nekupfekera kasunhead ndichiona makomiti those people muchiza kutsungira murudo rwenyika yamakapiwa naMwari. Sorry, I'm not preaching politics. I'm preaching the nature of God and how opposite it is. Kwandakafamba kwese. I've been to Australia. I've been to Morocco. I've been to South Africa. I've been here and I love my country. Tsungirirai nezvamuinazo nokuti ndiko kupa kwaJehovha yako nokuti kana Jesu akataura nomuonde kuti iwe muonde wakaoma pauri. Why can't you talk kuti iwe mutomatisi iwe gore rino ubereke 36 woutimbirira. Tsungirirai muina Jesu, musaita zvinhu zvemasaramusi. Tsungirirai muina Jesu nokuti zvese zvatiri ndivo. Wakaropafadzwa munhu uyo ndozvinotaura James chapter 1:12. Wakaropafadzwa munhu uyo unotsunga moyo pakuidzwa nokuti kana otendwa achapiwa korona. Chiko chatinotinetsa kana umwe munhu akauya panapa akandiudza kuti mai mutukaka mafambiro amanga muchiita pastage pai asisirizwa zvinenge zvakazvatirasikei muti ndatosumudzawo rangu grenade kachivorovoro matanda. So the problem that makes us not to persevere is to utilize the same weapon with the devil. So you can't persevere. Kana ukangomirira kuti anyashondisiya kamporidziro kananga nchitaka kwakukachinja kusa kumwe kuseri kwacho. Do you think unondibata here? So that they are gifted, but they are misusing. Inonzi gift abuse. Saka tinotsungirira sei? You were given the voice to preach, but you wait until somebody make an error. Then wakutanga kuti tisotozvimba. Abuse of a gift. Iwe muonde ubereki ndakukunyararidza. Sungirira kusvika pamugubo. Every one of us here was gifted. Nokuti Mwari havana kutsveta munhu panyika nje. Vakamutsveta nechimwe chavakamuisira. For the purpose of his kingdom. You are not a spectator. You are not a mapeji saka. Quick great sense on the page satsumo. Kana wafuri wamechi foroforo. Iwe unodzira kuti shoko la Mwari rinotuti. Andi wina nyama kana
pachaedu kuti ini ndakuudza iwondoza ndakuudza haivhiwi hativambuki hativambuki takuda kutaura kuti amupersevering. Musangano uno unosara kupera kuti uchingori namai mutukwa vaya uchingori namai vaya uchingori namai vaya rese shoko rasvika iri perseverance hapana. Watakura munhu watakura sadza watakura mabhodho aya asina kukweshwa zvakanaka watakura mvura yavazoti ndipe henyu chero yakavhurwa nokuti ngati ndinodya ndazonditsvagira havo yanga yakavharwa but ngati ndipei chero yakavhurwa because she is my sister. I can drink what she is left. I know kuti health inoti asina kuti takaudzwa kuti nyange ndikamedza poison hapana zvainondidza. I want to solve my situation. What am I saying? Kuvana izvozvi nditi vana vane musikanzwa simudzai maoko tende dzeshe idzi ndinoshaya zvekutaura maisei zvenyu pasina kutaura naye vana musikanzwa ndimi mune musikanzwa. Musikanzwa yenyu ndeyekuti hamusi kufamba namweya to give you the dissemination yokuona kuti kundai wangu murume ane mhare. He is an athlete. He is intelligent. He talks well. He is a man of a family. He is a man who loves his mother, who loves his dad. But chapinda mwana wangu ichi chokuti akundipindura rafu kana kuti akupinda chidira nditi apori saka wandiri kurwa naye is not Kundai. It's the devil. Not Kundai, my son. Come on, young man. Come in mom's hands. I know you've got something troubling you, my son. You know, Kundai, mom and dad loves you, but she, what are you going through? Saka munotsungirira sei makakondema zvipo zvamakapiwa kunzi achinzwe mazekuru acho madzitete acho makakondema mukatendera bakumba kuritambira kuti zinonwa mnasaye pamenyu. Take your daughter, take your son today. Hazvinei kuti nhasi ari kuti ari kurutsa nemunzeve richibda uti Satan hauna simba pachibereko changu chakazodzwa nokuti ndiri weropa ndakatengwa nemutengo unodhura mwana inhaka inobva kuna Jehovha. I want to enjoy my inheritance, my children. Hanzi hana unochemereko rachero unochemereko vana vake zwi rinonzwi Koparama titiria bataha romosoborokosha madzimai chemerai vana. Can you confess? Nasi kana wakaignora mwana wako ndiwe une musikanzwa. Nasi kana usikutaura nemukwasha we ndiwe une musikanzwa. Hausikuyenda kunotsungirira panhaka yakapiwa naJehovha. Munosinzwa panozi ane tarenda rimwe akarifusira akati Ishe ndoziva kuti muri vehasha munocheka nepamusina kudzara ero itarenda rimwe ndozvamakaita vana venyu. You have allowed the devil to downtrod on you, and yet inside you can fly as an eagle. Imi mamutendera Satan zvino kuti akutsanei pamusana achidai so achiti yave nyama yekugocha pamukristu kutyikwa nembwende yakatorerwa makii kutyiswa nembwende eluza sungirira kusvika kumagumo. Nhasi handikusiyeni madzimai, handisi kuzomba kubhabhazirai. Sungirirai pazvokwadi. Siyai kutaura maimufundisi mumbotarisa vana. Siyai kutaura maiyesangano mumbotarisa vamwene wenyu. Sungirirai pane zvamakanzi mutsungirire zvine chakuita nedenga, zvine chakuita nemi. Mukarega nhaka yenyu chiparara ndondahama
Vazekure handisikure vavakarasikirwa newana nemutoo wekutotsungirirawo kwavari kuita kuti Lord, despite death, despite this, despite illness, zita renyu ngarikudzwe. Vanoita saJobho avo handisi wandi kutaura, but ndiri kutaura dzimwe hama dzakushingirira pano because hadzisisina neighbor. There is a race I must run. There are victories to be won. Give me power every hour to be. There is a race. I must run. There are victories to be won. Give me power every hour to be. There is a race. Victories to be won. Give me power every hour to be. There is a race. There is a race. I must run. There are victories to be won. Give me power every hour to be. There is a race. There is a race. I must run. There are victories to be won. Give me power every hour to be. There is a war. There is a war. I must fight. There are victories to be won. Give me power every hour to be. There is a war. There is a war. I must fight. There are victories to be won. Give me power every hour to be. There is a war. There is a war. There is a war. There are victories. Victory. Urukupasiva. Urukupasiva. Every challenge is a stepping stone to set you high up. Every challenge should leave you strong. Asipinda na Jesu. Trust in the Lord. Do not be dismayed. The battle is not yours. The battle is not yours. He fights for you. Your job is to walk with him. Garai mantiri. Nani niko garao mamuri. Those no taula. Rely on Jesus. Tashi taula. Shokora mwari kuna vakorinde. Roni tauli la kuna 4:8 yacho. Kuti we are hard pressed on every side, but not crushed. But not crushed. No perplexed, but not despair. Persecuted, but not abandoned. Marano titinewe, avanyepe, marano de vasokadi. Kana tashiva izozo. Problem nedu ndokuti we focus with the problem. Instead of focusing with Jesus, instead of focusing in prayer, taku focus on a problem. Ndichiburuka ndichibva kunze uku kubasa kwangu. Kuno ndiko kumusha kwangu. Uko kubasa. Saka ndichibva kubasa kwangu ndakashuva kuti nguwa nenguwa ndinongotenga ndishinyunyuridza kune vana veanzadzi zvakanaka. Works kune vana vananzadzi vanodana chikoro, kune vana vanchanosangana navo. Ndakanyini zvandinosozvitengera ndinongoti ndichazowana chimwe pamberi apo ini zvandiri ndinotombodai. Saka regai nditenge ndibva ndatenga. Saka pakupesa ndakati kawani wokumbozviswa ndatenga chibhegi changu chandakabva ndanzwa manyawi. Ndichisvika kumba munhu wese ndaimudza praise yacho yechibhegi ichocho. Ndobva ndapeka magifts ehanzvadzi yangu nevana vake muchibhegi ichocho. Ndobva ndaenda nazvo kumba kwake. Ndobva ndaoffloada magifts ese. Ndobva ndamupa muchibhegi ichocho. Ndobva hanzvadzi ati ko bhegi ndikati iri ndiri kudzokera naro nderangu. Wakanga akaziva kuti hanzvadzi yangu ikandipa kazhinji inotozosiya chimwe chinhu. Saka akangoshambira chimwe chinhu kuti ko ichi ndokuna muti achitorako. Asi akashamisika ndikati daiya iri nderangu. Ndobva ndadzoka naro. Ndiri kuda kuti kudiko. Pakuda ndichatora senyengo. Ndobva ndatakura chibhegi chiya ndazamota takubva kuko usiku mota iopendera koindazoziva kuti kana makusvika kuna ana kwataimboti kumbudzi kuya panozoda traffic jam.
ndoziva kuti kwazvinopanaka paya, but vese vaigara paya patrabablaza patef vakamuvha kuenda mukati. Saka ini ndinobva nenzira iyoyo kumusha kwehanzvadzi yangu, ndiri kufamba mabhegi ari kumashure kusanganisira nechibhegi chiya. Chibhegi ndazokanda manje chikwama changu chinokosha, changa chine zveshe, mabhengi, mari dzasara hadzichaverengwi. Kavatete vasvika muZimbabwe vakungoita dzekufomora, havachazivi kuti masara mari zviri muchibhegi ichocho. Mbavha dzikabva dzatora, takutoti ndichipakati pekudhiraivha apa traffic iri kuti hapasisina lane manje, dzadze kuti pamusoroi pamusoroi pamusoro hapachina lane. Ndakabata steering apa ndiri kukwata kuti kamudhiraivhire aka ndekapi aka. Mwana ndobva ati mom, the small bag is gone. Apa ndiri pasteering. Anga chimbocheuka achitarisa, sandofunga mbavha dzaimuona akati cheudzoti dzokera uko futi. Musacheuka kana mapa nyaya dzekushingirira. Uya musanyima, uya musaramba. Ndakatora dhei rese ndichinetseka nenyaya yechibhegi changu. Apa ndiri kugadzira kuya kuno kumusangano. Saka namufundisi, mufundisi ndoye kushingirira. Muri kunoparidza. Can you switch off from that? Ndarama inoedzwa nemoto. Chakatochaya zvatopera. Chitupa chaenda, bank details aenda, mari aenda, license yokuti ndichadrive mota kuya kumusangano yaenda. So the devil angandibata manje nepanopisa. Kubva ndashomunzwa kuti you're a liar. Pane kakutsungirira kemutoo yoyo. But I also regretted kuti, why didn't I listen? Why did I deny the gift that I have of giving my family? Hanzvadzi yangu paati ndipe bhegi saka chandazombomuti nderangu, saka razoita rangu manje razoita rembavha. Pane zvimwe zvinhu zvamuri kushaya because mune kwamuri kufanira kuzvipfuudza. Musanyebera Satan, ndimi musingateereri the voice of your shepherd. Listen to the voice. Kana wanzi ipa. Achizi chako changa chitombori changu. At the end I started to think of that. Pandashika panapa vasikana vandibvunza, "Mefundisi, pane chakazombotoka ndikati kuzoka kupi?" Ndakaenda kumapurisa zvikandidzokera pamabirwa ndichapaziya. Hanzi endai kumapurisa ekwakabiwa bhegi. Piwa mhinduro idzodzo. Because you were not obedient to God when your brother asked for the bag. I'm not talking of a half brother, my real brother. Asata zviziva kuti rakabiwa. We wrestle the most tower flesh, but we wrestle the principalities, but not to kavana vedu, but not to kamachen. We are wrestling flesh. Mukristu ngafambe neshoko. Wondo yacho ndeyamweya. It is spiritual warfare. My drugs, mental health is not by might nor by power, but by the Spirit of God. We need Holy Spirit to give us dissemination, to understand the voice of God. Do not be afraid. Kuti rufu rwandivingireiko, urwere rwandivingireiko, kuparara kwepfuma kwaitikireiko, Jobo unosangana nazvo zvakadaro. Asi anoramba akasunga pakuti I trust my God and I shall not condemn God. Ndichaenda mberi navo Mwari, zvinhu zvake zvese zvinodzoka. Kunyangwe ndikashayikirwa, kunyangwe mudanga mukaita sei, handirasi tariro. Hope is the thing chatiri kuda nhasi, kuti pachinhu chiri kukugozhera, pachinhu chiri kukutadzisa kushinga, isa tariro pachiri, kuti Mwari makati kufa murau wenyu, makati mweya mutsvene ndiye anondinyaradza. Why am I not shutting up? Kuramba chingotaura kuti chibhegi changu, mwana wangu, chakadai chakazoti. Mwari vanoenda mberi kwedu, ramba wakananga kuchinangwa. Deuteronomy 31 regai ndifambise, ndambotaura nyaya yepregnancy nekuchinja. And this life is a race not an endurance. Atigone azvirevi kuti kana wamuKristu life is now easy. Tataura kuti the higher you go, pachirungu vati the cooler it becomes. Kwakutonyanya kuda majusi, pakunyanya kwako kukwirira pakunamata. Nemiedzi yacho yakuya yemalevels. Ndizvo newewo
unokambaira zvakuziva kuti kofamba huru. Run with perseverance the race. Hebrew 12:1-2. Mwari vatatu mumwe is the source of our strength. Prayer, meditation, zvataurwa zvese, good associates. Nabopanzwa, hanzi show me a friend and I'll tell the who you are. Flokura unofloka naro mazuva nemazuva rinoita nezvei. Ndinotenda pano takaungana for one common cause. Ndiyo flock yokufamba nayo. Inoti vasikana zvavo makuno mune maprayer group here vasikana kana kuti mune andambonzwa panapa hanzi vana Ruben Barwe mumagroups WhatsApp group panomwe munhu wamakatobvisa vana vaimufundisi tangosara kune rimwe makavhura rimwe. Chaira ikoko rokunatso chaira kereke kune iroro. Is that the purpose of the kingdom? Is that the purpose why God created you? He created you to go ye therefore to represent him on earth. Right. Dataura Job. Dataura Moses. Apanda kutofamba zvangu nemari. Moses persevered in leadership. Yeah, vatungamiriri. Musatomboatiza makwaiwa. Nemunzwa. Pindai nemakwai. Because pano pari kutaurwa kuti Moses persevered in leadership. Exodus 14:14. The Lord will fight for you. You need to be still. Kuti mai gwarere madzudo atisi kupai mari yegumbo nekuti muhumwa muna mwana. Ngariende evangeli. Oh, ngariende evangeli nase. Oh, ngariende evangeli we. Ngariende evangeli nase. Iwenda kurinda kuza. Amo. Oh, iwenda kurinda kuza. Nokuti mwari wandiona bata ndiye muridzi waSilivhera nendara. Ini ndiri mwana wake, the royal, the queen. Saka ndingachemera kuti vana vangu vemboka vashaya mari. Vamufundisi, shingirirai. Taurai nehuku dzenyu dziyamai. Taurai negadheni renyu riyamai. Taurai pamukanyiwa wenyu uyamai. Taurai pakupinda pakubuda. Ndakambotengerwa hanzu nevatendi vekuroma. Vakasangana nemiswa mai. Vakatishumirira pamubatanidzwa. Apana ngandikunetseka vana vangu vasina mari yakakwana muchikwama. Mai vokubasa kwavo zvisina kumira zvakanaka. Muvatendi vekuroma vakasangana neni musiriti. Maza, tokuzirai kumubatanidzwa. Uyai nekuno. Ndikati vana vanda kundipi. Baba vakashamusika ndakuti neheti nekachigogo nemasokisi acho. Ndikati ndatengerwa nevatendi. Mufudzi ave mumwe neboka rimwe. Iye mufudzi. Shingirira pane dzawakadanirwa naMwari. He will sort it out for you. Joseph, unokandwa. Situation yako yakukanda mugomba. Haunyunyuti nokuti Mwari vane reason. Vane chikonzero chawapindira mugomba iroro. Vari kuda kuti ubude. Umbotononetsana nevavo. Ugotozombopinzwa mutorongo. Ugobuda mutorongo. Ugozopedzesera wava muimba yamambo. Regai ndimhanye nokuti nguva yangu iri kumhanya. Pauro anosungwa, anopinda mushipwreck. Anorumwa nenyoka. Vanotarisa voti zvino kuno ino hachaibudi. Nyoka inomuendesa. Because this is ndiri kutaura kuvanhu vanoverenga shoko raMwari. Kana muchiverenga shoko raMwari muri kufambirana neni. Pauro anorumwa nenyoka. Anorumwa pachitsuwa. Nyoka dzepachitsuwa hadzisi joko. Dzine poison inorovera ipapo. Saka anorumwa. Ndiri kuti iwe muKristu yawakapindwa nayo ipoison inorovera ipapo. Asi munhu anotsunga kusvika pakuguma ane kutenda. Anoziva kuti Jesu, there is nothing impossible. Mwari vatatu mumwe. Pfuurai
fire. No weapon formed against you shall prosper. Wotsungirira uri mushoko. No, kuna chombo chingagadzirwa chingakunda mutende. Wotsungirira uchienda neshoko. Regai manye. Isaiah, vanomirira Jehovah ndapapataura. Do not feel sorry for yourself. Tanekane vanhu vanozinzwira tsitsi. It's not your responsibility. Tura nyaya yako kuna Jesu. Cast your burdens unto Jesus and he will care for you. Don't feel sorry for yourself. The minute you do that, depression kicks in. The minute you do that, anger raises. The minute you do that, wakutoenda zvishoma nezvishoma. Tsoka dzavatsvene dzinorondwa naJehovha. Ya, ziva kuti Mwari vanewe. Ndichada kuti tizopedzisira nezuva guru pana 250. Jesu ngavavonekwe. Ndoda kutaura nditi Jesu ngavavonekwe paupenyu hwako. Pane chese chauri kuita go through. At the end, Christ should be seen. Nokuti wapinda imomo una Jesu. Saka unobuda namo una Jesu. Daniel anotorwa. Oiswa mugomba reshumba. Aiswa mugomba reshumba. Mambo vakapika jere ravo vega. Vakaneseka kuti vape chiga ichocho. Asi nokuti vanhu vanga vauya vakapupura. Pane vatabonzwa hanzi vanozora vamwe madhaka. Nyange wakazorwa madhaka. Uri mukati maupenyu hwaDhanieri. Dhanieri wakazorwa madhaka. Mambo vakarova chirevo. Vakati mukandei mugomba reshumba. Listen to this part of the word. Hanzi Dhanieri unoiswa mugomba remoto. Mwari vanotaura kuna Dhanieri kuti Mwari wako Dhanieri ngaakurwire namata zvokuti vanokuitira nyaya vanoziva kuti dadenda vakuru. Hanzi mambo wako Dhanieri ngaakurwire vanomukanda imomo. Mambo unotora ibwe. To me then I see Christ, the rock, the rock, the rock. Ravaraiswa pamusuwo weshumba. What a mistake! The Lion of Judah. Ndiye agara pasuo. Ndiye agara pamusuwo. The Lion of Judah. Atitangoisa dombo. Listen. Hanzi mambo vanobvisa chindori. Ring ya mambo is pure gold. Hanzi vanonyora creed. Vanoshaina padombo. Vanotsveta. Nevamwe madzimambo akanga auya kuzoona Dhanieri. Verengai shoko. Musazoti ndiramai mutukwa. Nevamwe madzimambo akanga auyapo vakabvisiswawo zvindori zvavo. Vakanzi isai padombo. Pasi panana. Pana mutende. Pasi panana. Asimbirirwa. Batari pandiri mukuru. Kupinda ari munyika. Jesu ari pamusoro. Pinda naJesu. Hanzi vanoisa zvindori. To me I say, every knee shall bow, every mouth shall confess. He is the King of kings. They are now saluting him. Daniel urimo. Regai ndimhanye. Ina ndiri kuti ndinopedza. Ndinozokudza ndapedza ndinopedza. Asikana ndisakunyengesa. Zvikanzi Daniel mangwanani mambo hanzi anakuvata. Mambo anakudya. Mambo vakapinda muonet prayer. Vanobata the anointed of God. Muchanditsanyira. Muchapinda. Kuzotwa kusi kwangu. Taudzwa kuti everybody akagamuchira Jesu. Wakapiwa simba. Rokuti anzi mwana waMwari. Saka iwe neni tiri vazoziwa. Takadanwa. Kune vanozopuwa pakapetwawo. Asi une zvodzo yako. Daniel unonzi Daniel. Mangwanani mambo vakatambudzika vana kuvata. Vakadzoka padombo paya King of Kings. Vachiona chindori chavo nezvimwe zvivamambo. Mambo wemadzimambo. Jesu Kristu dombo. Vakagara pagomba. Zvikanzi Daniel, Mwari wako wakurwira ere? Zvikanzi hongu. Akanzwa inzwi richibva nepasi pegomba. Why are you quiet mugomba imomo? Wakanyararei nawe Daniel. Watozoona zidombo wavati mudzi. Kutsikwa naSatani kutebwa chiramu. Wanyararei Daniel. Inzwanzwi revanhu remhandudziya. Daniel, Mwari wako wakurwira akati hongu. Vatumwa mutumwa. Akabata miromo yeshumba. Nokuti handina mhaka kwavari. Hanzi be ye holy, for I am holy. Ndiko kuti mukotsungirira zviri nani. If you are not holy, sanyeba, hautsungiri iwe.
nekuti magavhu ari umo nezvimwe zvakakusunga-sunga. Be ye holy, be righteous. Totsungirira. Hanzi Mwari wangu haana kuonani nemhaka asi ari mugomba. Uri musituation mako watotanga kuti vasiriwo vana Meshaki naAbednego nauyu vasiriwo vakomana vakazondiona nepahwindo ndichinyengetera. Zvekutarisa Mwari kuti vabata miromo yeshumu. Saka ungatsungirira sei? Zvekutarisa kuti mugomba munomuka zvarumbidzisa Jesu wangu pamusoro. Madzimambo akumura zvindori pamusoro. Paiswa kridi pamusoro. Chikanzi mambo wako ngapo. Saka ndiri kuti panyaya yako ngapaonekwe Kristu. Bekupedzesera mambo oti Mwari wako ngaanamatwe nokusingaperi. Uri tsaye munhu waMwari uyu. Madzimambo oti salute Daniel. Daniel ngagare akafana kugara. Mucheri wogomba wowire mukati maro. Don't fight for yourself. It's not your job. It's God's war. Tsungirira uina Jehovah. Bekupesira vaonekwe. Today I say to you, do not feel sorry for yourself. Anomirira Jehovah unopiwa simba ija. Anditi. Wachapururuka semakondo. Speak to your challenges and hear the voice of Jesus. Arise. As Elijah anonzi mukauche nokuti uchakundwa norwendo. Anditi. Ande zvedu. Ndingataura kuti I enjoy kutsungirira. Temptations, they bring strength into my life. Ndinotofamba chimwe chilevel. When I see a temptation, ndoitarisa, ndoiweya, ndandati ichi chigwagwagwa. I don't fight chigwagwagwa. Iso tota sokulowa mahandi eya. Tota zomaskat misa. Hatiswelele kunzi, sketi yenyu. Zuva guru. Tingatanga futi imwe sermon. Hande ivaimbu. Hanzi reform, continue reform. Ndangandiri kuti iko zvino muchatodzidziro zvinoita hama dzangu dzechiZioni. Kana mutauri agarisa mungoti ocho. Mwari wakatinakira naye. Tinodzorera mbiri kwavari. Simuka neskadmisa. Panhau yako yauri kutya iwewe kai. Chingotori chinhu. Chida nyange. Fly high the challenges so that victory can be seen and it's certain. Hallelujah.
mufunditsikadzi angauya kuno mberi simudza dambudziko rako ribve palevel yechitendo chako uende naro pamusorosoro paCalvary. Ndokumbira mufunditsikadzi angauya kuno mberi munyengeterere boka. Isu maevangelisti tapedza tatakataka. We want you to monitor your group. Mashita mfundisi, mashita munhu waMwari, uropafadzwe. May you bless the congregants. Regai tinamati. Baba vedu muzita raIshe wedu Jesu Kristu, tinokutendai masikati ano. Mataura mukati meupenyu hwedu, mukatibetsera wamasimba ose kuti tigone kutsungirira, tirambe takabatirira mamuri. Mamuri ndo mune upenyu. Pangasimuka madutu eupenyu, isu tinoramba takatarira kwamuri. Pangasimuka urwere mukati meupenyu hwedu, isu tinoramba takatarira kwamuri. Panganetsa vana vedu mukati meupenyu, tatonzwa kuti tirambe takatarira kwamuri. Mweya Mutsvene tiri pano masikati ano, Mweya Mutsvene matibetsera masikati ano. Zita renyu ngarikudzwe nekuti muri mutsvene. Mazvita yenyu nekuti matotipa mhinduro, mazvita yenyu nekuti matotiyeuchidza kuti ndimi rutiziro rwedu, ndimi bako redu rokuhwanda. Mukatipa micherechedzo yaNadhaniel vakasangana nezvigozhero, imi Mwari mukavabetsera. Kudzwai masikati ano nekuti muri pakati pedu, pihwai mbiri nokuti muri zvoshamisa. Mazvita nemudziyo wamashandisa masikati ano, naivo vanazvo zvishuwo zvemoyo. Zadzisai wamasimba ose nokuti muri Mwari. Tinokuvongai nokuti pane vanga vakaremerwa vamatakurira mitoro masikati ano, pane vanga vachirwara vamasimbisa masikati ano. Zita renyu ngarikudzwe nokuti muri zvoshamisa, zita renyu ngarikudzwe nokuti muri mutsvene. Mazvita yenyu Jehovha, mazvita yenyu Baba vedu, ndamatotibetsera, matotidzidzisa. Chasara kuita imi Jehovha muchitipa simba. We can do all things through Christ who strengthens us. Mazvita Baba vedu, simba redu ngarirambe richiwandudzwa. Pangasimuka mafungo mukati meupenyu, tinoramba tine kutenda mamuri. Pangasimuka madutu ezvirwere mukati meupenyu, tinoramba takatarisa kwamuri. Iyemi zvoshamisa, muchinda werugare. Nzeve dzenyu takatera nuna dzedu Mwari, ndamuri pakati pedu. Ngarivongwe zita renyu masikati ano, mazvita nekuti matopindura. Muri pakati pedu, muzita raIshe wedu Jesu Kristu. Amen. Mazvita ndichamira. Mazvita akasiya mtima. Ishe